Right, ma-streets e-social media nhasi hatisi ma-streets, nhasi taita kudzifambira nyaya dzachona. Ndakagara nema-legends adidi panyaya dzecomedy ava vanhuwo vari kupinzwa mai manje. Ndoda kukuudza kuti ava ndo ma-content creators. Ndakushawa kuti ndotaka tichiti mbuyarerere but apa musi kuratidza kuti muri mbuyarera. Ndototi mukoma makasimbere mukoma. Tinofara edu makadi zvinyamira kuti muri sei? Aiwa isusu tiri nani. Nhasi tomboisa zvambuyarera paside. Tombotaura zvaBig Sam. Big Sam. Big Sam. Alright, aiwa ndofunga mangozvinzwira. Muri eZimbabwe inoda kubva yatanga yaziva kuti anombonzi Big Sam uyu ndiani chaizvo, akabva nekupi? Kungoerekana akutobhirisa ma-streets zvakabva nekupi? Right, Big Sam mukorekoro weHurungwe kana. Wani mukorekoro akabva kuHurungwe kuzonetsa kuya kuzomirira makorekore muHarare. Imagine all the way from Hurungwe kuya kuzomirira biyangu muno muHarare. Alright. Munotochirowa chikorekore ndochinzwa chibuda. Aiwa ndeta chekusanyaura chaiko bro. Ndichijaize. Ndeta chekuja chaiko chikorekore. Kureva kuti mimi makazvarwa kuHurungwe mukakureko kwere kana kuti zvakamira sei? No, so hatina kuzvarirwa kuHurungwe but tiri makorekore. Alright. So originality yedu vanasekuru vedu vanobva kuMasvingo. Alright. Ndokwavanobva but isusu hedu tiri makorekore. Korekore wekuMasvingo. Alright. Saka kuchikoro makadzidza kupi? Makatangira kupi kuchikoro? Mukaperera makupi? Zvekuita zvakare zvakatanga rini chaizvo kuzodiscover kuti nini handichade kupfeka hovhorosi ndakuda kusunga dhusa? Yeah, it's a long story. It's a long story. Kuti ndinyatsokuexplaina zvinotoda time chaiyo, but anyway I will try kuti ndingoexplaina like kudzidza kwandakaita. Vabereki vangu inini to be honestly vakashaya vese moms namdara. When I was young, 4 years, ndine 4 years vakashaya maparents. So isusu kwedu kwataigara ushavani, ndo kwedu chaiko kwataigara nemaparents. Then ndobva vazoshaya. So vashaya, we started kuchengetwa na gogo mai vamama, of which vana gogo vanga vari maNdebele from Slovenia. Kana ukanzwa chimbotaura futi Ndebele. Alright, makaiti kwereta ikoko. Alright. So I started to gara ku Slovenia, Lower Gweru ndagara Slovenia because vaishanda ku Slovenia same time. Vaishanda ku Lower Gweru but vachigara Slovenia. Alright. Saka ndoko ndakanga ndichigara ku Slovenia. So ndaitongowo muNdebele, ndaitotaura Ndebele. Then tabva ipapo takazotorwa nabamukuru mukoma wamudhara, then vaigara ukwekwe. Mashona tabva kumaNdebele makuenda kumashona of which shona yaitondinetsa, ndakanga ndisingatogoni kutotaura shona, ndaitotaura Ndebele. So we started kugara ukwekwe, tichienda ukwekwe, ndikadzidza ukwekwe paDambudzo primary school tichengetwa nabamukuru. Then takazenge tabva ikwekwe manje. Nongozivawo life yekuti unorarama usina vabereki unogona kunzi ngamboya kuno vana timbovachengeta. So ndiri munhu wekuti ndakagara nemunhu wese wemufamily both sides, kubva kwamai nekwamudhara. So from kwekwe tauya muno muHarare, tanga kugara kuGlenora. Tagara kuGlenora ndokuzobva manje takumboenda kupi kumusha. Sekuru vati no vazukuru vangu ngavambouya. Saka nasekuru sezvandaitaura kuti vanga vakatamira kupi kuHurungwe vachibva kupi kuMasvingo. Ini ndobva kuHurungwe noti kuDarwin ona kwanda ndingaiti kuDarwin makorekore haasi kuDarwin chete, makorekore ari Mash Central neMash West, it's the same belt. Saka vanhu vanotanga vanonyanyoziva kuna naMash Central uku kwandanga vakatokangana uku ndo kutori nemuzinda wacho wemakorekore. Then vamwe vanotanzi chakada kufanira chitoko. No, there are two languages akatosiyana. Chitoko chiri deep than chikorekore, zvakatoti siyane. So takazoenda nogara kumusha manje, kunova ndo kwandakatanga kuita sei kutaura chikorekore. Imbofunga kuti by the time iyoyo wabva kumaNdebele wauya kunoku kumashona and then wabva waenda mumakorekore futi. So kwandiri it was easy kuti ndibate that language
although vanhu vataigara navo mavhitori havatombotaura vanga vasingatogoniwo chikorekore chacho. So ndakanga ndimwe kuchikoro kwandakadzidza because ndakaenda ndandiri kuprimary from grade 5 kusvika ndapedza grade 7 ikoko kuhurungwe primary yangu and secondary yangu. Exactly. So secondary makagumira form 4 form 4. Michizobvapo zvekuacta izvi handei pane zvekuacta izvi kuti zvakazotanga sei? Zvekuacta izvi even ndiri kuchikoro ndiri kuprimary ndaitongoita zvekutongoitawo madrama pachikoro, but problem yandakanga ndiinayo mind yekuti ndiri munhu aingoda kungozviitira zvinhu zvangu ndega, singadi zvokunyanya kushanda nevanhu. Saka pachikoro zvinhu zvekutoti vanhu vaigona kungozviti aiwa uyu hatimukwanise CNN, but ndaigona kuita sei kutongozviitira zvinhu zvangu ndega. So ndakatanga kuzviitirawo chikoro primary and secondary. Saka unongozivawo kana wapedzawo secondary unenge wangoti hasinzi zvechikoro ndapedza, but zvekuacta izvi unenge uchinyatsotarisa kuti zvinhu zvacho zvinogona kundisvitsa kupi, uchimbotirai kuzviaida. You know, it's not easy kuti uudze vanhu kuti inini kana ndichinge ndakura ndoita zvekuacta madrama, iwo uchigara nevanhu vanenge vachitaura kuti panapa panoitwa zvechikoro panapa. Munhu wese kuchikoro, vana baba vako takaenza chikoro vakadzidza vakaita sei. But ndaingotarisa kuti like inini mudhara wangu he was a football player, vaitambira Lancashire Steel, vaitambira Shabani Mine. Saka ndezvedzinza hazvisi zvokuti chichi. Aiwa vakatombonetsa. Vakatombonetsa chaiko. Vainzani pamwe pano umwe angatotarisaka angatoda kuzoti mwana wani watozototi aiva favorite player wangu. Ndainzi Gideon Dekeza. But kuma-90s ndikudhara chaiko. Mazvinzwa mwana waDekeza ari panapa kana mucharangarira aitamba bhora. So after that ndapedza chikoro manje. Unongoziva wapedza chikoro kuti uchiti uda kuti uitewo zvinoenderana nechipo chako, iwe papakatongoipa zvinhu zvasina kumira zvakanaka. And zvinhu zvainetsa kuti zvigamuchirike kuvanhu kuti anodaita zvekuita madrama vanhu vachingoti shamwari zvameno, but isusu chatongokurudzira ndechekuti ita zvechikoro. Guys, kuchikoro handirambi, but ondaika kuchikoro kwacho kunotonetsawo kuti nditounderstandawo zvinhu zvekuchikoro zvacho zvaitondinetsa, to be honestly. So I end up ndangoti meno kuti zvichazofamba sei, but still inini chipo changu ndo chandinotarisira kuti chizondiraramisa. So I started kuzoita zvemadrama izvi ndatobva kuchikoro, but ndakagara for a long time. Because ndakazenge ndaita mukadzika unongozivawo. Panga pane mudzimai. Mudzimai aripo izvezvi? Aripo. Saka madhamu vanozvibata sei zvekugarisana nambuya rere? Vakatongozvijairawo. Vakatongozvijaira, saka hapana vanotongoitawo zvinenge zviripo. Dance according to the tune. Yeah, she's very supportive. Handidunyepa, she's very supportive. Ndo vanotomboyawo nedzimwe pfungwa kuti demambodai. Tichitoona kuti zvishuwa zviri kushanda, vanhu vari kutozvigamuchira, zvinhu zviri kutochinja. So 2017 ndo pandakazoti ndichinyatsotanga kuita zvemadrama, but by that time iyo ndansiri muno muHarare, I was in Karoi. Fuchi ndobva ndachinyatsotarisa kuti this place kuti ndiite basa rangu zvizonyatsofamba zvakanaka. Ndikuona kunge zvinhu zvogona sei zvogona kundiremera, because kwada kutarisa kunze kuna vamwe vanhu vane zvipo, but because of place yaanenge ari, one anogona kushaya munhu anomusimudzira kana kungoita zvinhu zvinongopererawo munzvimbo imomomo. Because isusu takatarisa international level kakuti chinhu ichika ichi ndoda kuenda nacho kure, ndoda kutochitora kuti tichiendese pabig screen, ndabva nacho ipapo ndaenda nacho kuAmerica, ndoda kudai. Like I just want to show people kuti no, inini ndiri talented. So I believe in my talent. So I started to ndakabva ndamove from Karoi ndauya kuno kuHarare, and you know zvakatongooma kuti wangoita move on kubva ikoko kuya kuno kuti uchitangana nezvinhu izvozvo zvakatongooma.
I started kumboshanda kutsvaga basa kudidi but ndaingobalancisa both sides masides ese basa neuku kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. So ndakabva ndangoitawo lucky rekuti face wangu ndiyakanongonditi kuona chii wangu sinzi kutaura kudaita zvekuita madrama hatasitombodanana makamera taitongoita zvekutongoti bhosi yaita zvefotoshoot bva handiti kuona chiwo sinzi kufara kuita zvekuita madrama inditoriwo netimu rangu roita nemakamera chichichichi saka iwo pandinoendawo chinokumbirawo ndikapuwawo kamera tobva saka inini pfungwa yangu yakanga iri pakuekta ndaida kuita zvana vharazipi chaizvo zvezve nana Mai John zvana kapfupi nanani like kuita katimu kakatokura. So zvakatinetsei manje kuti uwane vanhu vanokwanisa kushanda navo, hauna mari, vanhu vanoda kubhadharwa ende zvinhu zvinongonetsa kuti unotsvaga munhu kuti auye akubatsire usina chinhu chauri kumupa, zvinhu zvako hazvinyatsobuda zvakanaka. So I end up ndangoti madhira aya ndichangosiyana nazvo zvinhu zvinenge zviri kunetsa izvi. So that guy ndobva azonditi iwo unomboonawo here mamwe macomedians like zvavanoita katarisa izvezvizvi kunana Mama V kunana pangwe kwakunana Mama V nana Astra veve zvikanzi mbotarisawo here iwo manje pazvinhu zvako zvaroda kuita dei watongoita saizvozvo panoda kusungwa dhuku usunga dhuku wotongoita semukadzi panoda kuita chakati wotongodai panoda kudai wotongodai wogadzirisa zvinhu zvako zvotofamba zvakanaka. Ndasina kana foni zvikanzi edo wotombondipa foni yekuti foni cheka uone kuti munhu uyu kuona zvaari kuita ureta hapo manje iwo utori mukorekore neadvantage iwo manje since uri mukorekore ukauya neyo language iyoyoyo ukaiisa on public I think zvinhu zvako zvogona kuita sei zvogona kutobuda but still chikorekore chacho chichitaura nani hanzi mini unongone kutamba then ndakabva ndangorekodha one video ndarekodha video reri handibva ndatonomuratidza ngashakwa ndazodai shamwari kanzi izvi zvitori boma iye pandakamuratidza that video akabva atongotanga kutongoseka ndibva ndangoti saka wakuseke chiyapa hanzi aiwa uri kuona chinhu ichi kaichi chanyatsobuda zvakanaka zvokuti ukachiposta chinhu ichi vanhu vanongonaka sei kungonakirwa nacho. Ndane kafoni kahona 8 kaikai so kafoni kakairemerwa kuti ndiuploade zvinhu zvacho paTikTok hazvainetsa ufuchi ndakaita gore rese ndisati ndaona imwe foni hombe yekushandisa ndichingori neyo yaitonetsa yanga isingaposti kana chinhu. Then ndakazongoshingira ndogona kutenga foni hombe saka tongoti pafoni ndo pakazongotangira drama rese pakuita foni hombe ndopazvakabva zvatanga. Then we started kugadzira mavideos fesi wangu achonditi kune TikTok unoiziva here TikTok zvikanzi enda ipapa chitigadzira account bva totogadzira account toposta mavideos toposta video tokutoona vanhu vatoratidza kuona saka iwo ona izvi zvichii zvikanzi maviews wasikuona kuti patoti 100 views ndikati what do you mean kana uchiti maviews kure zvikanzi vanhu vari kuona zvinhu zvako ndikasaka toda vanhu vari kuona zvinhu izvi vatosvika 100 zvikanzi so ndabva ipapo ndobva ndapinda futi mudheni saka ndaigona kutora kana dhugu ramadhamu tokotora ndobva ndangonosunga ndiri pakawanda ndangoita zvinhu zvangu ndobva ndaposta futi tona mavideos aya akuratidza kuti ari kuita sei ari kuonekwa saka ndo zvakazonyanya shungu manje kuti ndirambe ndichicreata content because of vanhu vairatidza kuti vari kugamuchira zvinhu vari kufarira tona vanhu vachiti mukorekore indofara chikorekore iwe unobva kupi samutoko chichichichichi zvesocial media ndasina kana pressure nazvo because by the time ndakatongotongonda ndakarasika ndaingoona pfungwa dzengoti toda kuita vana vharazipi chaiyo but ndaizonzi iwo madhiski acho mukore uno unomatengeserani achatenga dhiski kezvinhu izvi ndiani ndesaka zvoitwa sei no iwe ingoita basa rako woposta zvinhu zvako ipapapa ndikati I don't think kuti zvinhu zvinondiendesa umberi hanzi aiwa
ingoita saizvozvo. Ndobva ndatoona kuti following yeye iri kutokura kuTikTok. Of which page redu tatakatorigadzira but page papo rasingafambi. I think rinenge rakatombodhonza kana haisi kana 6 months chaidzo rina about 7-8 followers. Aiwa, page rinotinetsa follow. Yeah, it's not easy to build a brand zvinonetsa. So saka zvakazoitika manje zvakadai. So mukuposta kwandaita mavideos aya akazenge akupostwa neNash TV. Nash TV ndakanga kuposta first video ravakaposta iroro. Ndatofunirwa nomwe munhu muzukuru wangu akatofunga sekuru ndimi muneka video kamakataka kuti muroora ukunobudisa mapisi mangani kuti ndini sekuru video iro kwandarona kuNash TV ndikati ndochi ichocho kanzi kuNash TV started kusearcha nditoona ndikutoverenga comment section toona kuti munhu yanondinakidza mukorekore ichi chinombomona kuTikTok. Saka ndapedza ndangoposta mavideos angu kuFacebook, TikTok nekuInstagram. Chingoposta mavideos angu toona following rutokura, vanhu rutoramba vashuwa follow. Saka ndozvakanyanya pashungu zvozvo kuti vanhu vairamba pashungu ndifollowa. Zvino manje kana ndane mafollowers akusvika kuma 1000 ndoramba ndakangogara. Saka ndienda kuita sei hapana. Ndatanga kurova content zvazvatova muropa saka manga makuposta zvaka pawiki here kana kuti on daily basis? Yeah, because of pressure ndakanga ndinayo like nizvandanda kuona kuti vanhu 1000 maybe varoda kuona. Saka ndaigona kuposta 3 or 4 mavideos per day. Zvokuti ndakanga ndine vanhu vangu vekuti vaitongoti like ndandimnaiterera mafans. Posta shamwari mboti kandire ndakanda. Kanda futi ndakanda. Ndigonodisa maepisode kana 4 per day. So zvadaro manje ndakapesera ndangoredusawo kuposta ndangoti maybe ndikato 3 mavideos per day, 2 videos, 1 video per day. Zvichidependa noti mood yacho inenge iri sei. Because mashandiro acho atinenge tichiita inogona kushanda nepressure kuti waenda mucomment section maybe uchangobva kuposta chinhu waenda mucomment section because inini to be honestly imwe yecontent yangu inotobva mucomment section. Most of the time I spend time ndiri mucomment section ndichiverenga ndichitongoona kuti but zveshuwa zvaataura zvine musoro ngainditongogadzira chinhu ndogona tongochigadzira ndotochiposta futi kana ipapo chotoenda ipapo chotoenda. Saka ndo mashandiro andinowanzokuita kazhinji kacho. Zvimwe zvezvinhu zvatinoacta izvi zvinhu zvinoitika mukurarama zvatinoita mazuva ese pakurarama kwatinoita mararamiro anoita vanhu kazhinji kacho. Saka vanhu vakawanda vanenge vachibvunza kuti saka mbuya rerato zvamunoita izvi munonyanyozviwana kupi kana zvakambobva nekupi like vanhu vanofungidzira pamwe ndiri munhu wekuti ndakakura ndichishungurudzwa kana no handina kukura ndichishungurudzwa but ndingori munhu ane macharacters ese like zvandakamuudza kuti ndakagara nemunhu wese womufamily ndotoziva macharacters wega. Saka it's easy for you kungotora character pamwe pamakambogara nawo matomboti ndoda kungoishandura mbichana ndotobuda nekakati. Zvandinoita manje inini chandinoita chero ndichigara panzvimbo ndinototanga kuread a situation first kuti munhu wandinayo akaita sei sezvawakaita iwo unotanga kutokureadha kuti munhu short tempered here ari rough here akaita sei akadii indoita dance according to the tune exactly kuti ndikwanise kusurvive panguva iyoyo. So zvinhu zvekuti zvimwewo mukugarisana nevanhu maneighbors chii hama and what ndo kunonyanya kubva chizvi asi kuti vanhu vavo ndo zvavari but ndikuedza kutsanangura kuti umwe nomwe ane attitude yake pakurarama. Hatina kusikwa zvakadi umwe nomwe ane weakness yake hatina kusikwa zvakaita sei zvakafanana. So that's why chona chicreate macharacters obvo ana mai Jemu ana mai Tumero vanani nanani ndo pazvinobva ipapa.
Indozonakidzwa kana muchirova dzechechi makapfeka uniform manje wesiri ndiani kweyewoyo pachirohwa nekaosho shaka kuti ndiani ari kuimitetwa uyu but I'm sure ivo vanenge vachitoziva kuti apa ndinenge ndini ndarohwa aiwa alright. Chinoitika manje paipa panogona kunetsa kuti uzive kuti kubatana because one like sezvandakudza kuti ndakakura ndichigara nehama ende ndakapinda machurches akawanda ndakapinda machurches akaita akawanda saka panogona kungoti netsei kuti uzoti kutaura wacho ndoupi vanopedzwa vangova mbuyarera so vanonzi mbuyarera zita iri rakabva kupi rekuti mbuyarera alright pana alright Lerato, it's Lerato. Alright. It's Lerato. It's Lerato. Alright. Mwana we neighbor yedu. Neighbor wedu akangoita mwana kaenzi Lerato. So mwana uyo akangokura achingondifarira. Saka kaine musikanzwa. Lerato kurova. Lerato. So I started ngozviti since Lerato achindifarira inini zvangu rega ndingozviti mbuya vaRerato like mbuya nevazukuru vavo vanenge vachinetsana nevazukuru character yanagogo nevazukuru vane musikanzwa kuti inenge iri tsomuso nekuita sei nekumhanyisana saka ndopa ndakabva ndangogadzira that character yambuya vaRerato. Alright, so kubasa kwenyu kwamunoshanda mune muringori mega here kana kuti nekukura kuruita zita because zita rarira kana kuti mane vanokubatsirai ngebasa rinenge richienda mberi? Alright, chinoitika manje pamagadzira ndakaita zvinhu izvi it's an imaginary drama. Alright. It's an imaginary drama rekuti ndokusiyira homework iwewe kuti unosara uchifunga kuti hey saka zvichazodii saka vanhu vacho vari kutaurwa like unofanira kutora mafaces acho wega kuti this is Lerato, Tumero, Pomerai, Yusufu naningi vakagara apa vari kutsirwa nambuya vavo character yacho sevanhu vakakurana nambuya uchinyatsoteerera sombuya vachinyatsotaura tiraita vazukuru asina kusakura haadyi panapa handiti hamunzwe hamunditeereri hamuiti sei saka it's an imaginary. Mamwewo like macharacters tombopota chimbobuditsawo zvezvekungotiwo kune vamwe vanhu vanenge vachiti no zvanyanya madimambodai ndinogona kuita because of vanhu vanenge vati but isusu chaizvo no it's an imaginary drama rekuti iwo wega musambo wangu ndega iwowo ndo type yecontent yangu yandinocreata one man one band. Because one haindipe pressure I can run myself. Amuti ndingamborwara saka atambomira zvinhu zvekutoti ndokutora makamera zangu ndotongoisa apa ndakutozvita because yes team ratoshanda naro tiripo but mwana anogona ngari kubasa mwana ngari kwakati fuchi kuti timumise kuti asaende kubasa kwake azviite sei azvibude saka ndezvekuti chero ndiri wani ndokwanisa kurova chini motopusha content vanhu votozoshamsikawo navo vachitoshamwari kundozosara uchiita so ndo magadzira tunoita zvinhu zvedu. Alright, so pane umwe wechidiki handiri anonakidzwa zvakanyanya nambuya Rera anotodawo kutoitawo mazuva ano yotori implemented anoda kutopindawo muindustry mungamupawo advice yekuti chii wechidiki uyu? Alright, like kupa munhu advice ada kupinda muindustry unoti arida kushanda nini ayo ada kupinda muindustry ada kupinda because kuti tinogona tinomwe mwana ari kumasvingo umwe ari kuchipinge anokufollowai azogona kumuremera kuti aite reach out to you kuti azoshanda nemi but ari ikoko moda kumuti kudii? Alright, chinoitika ndechekudai vanhu vanoteera content especially vanhu kezvinezvi vanhu vakabva mucovid vanhu vanenge vane mastress zvakawanda zviri kuitika so vanhu vanoda entertainment yakanyanya as long uchiziva kuti uri creative uri content creator don't worry just create your content kezvinezvi kwane social media ndo zvazvakanakira kuti you can post zvinhu zvako through social media but manje
vanhu havangoteri pasina chinhu. Vanhu vanoda munhu ari active, kuti kana riri drama chairo chairo, make sure ngarive drama rekuti munhu akariona anofanira kuziva kuti munhu andinakidza, regai ndilike kana kuti regai ndicomment. Handiti? Saka panotoda kuti ushande nesimba, as long as uchingoziva kuti uri content creator. Guys, itai basa. Vanhu vanokwanisa kukugamuchirai munyika ndokunge waita zvinhu zvekuti vanhu vakugamuchira. Ukangoita zvinhu zvinovafadza vanhu vanokugamuchira. Alright, tichipedzisira zvedu, vamwe havasi kunzwa zvakanaka kana mbuyarera vakasataura. Tachitaura naBig Sam, but mbuyarera vakasataura. Ameno manje kuti hazvidi kupfeka here kana kuti togona kumbozama kuswicha takadaro. Mbuyarera vadawo kuti kudii kuna Natumelo. I think zvinoda tapfeka hembe tinganyeperana. Togonaunyemba kuti Big Sam aiwa ndofunga mangozvinzwira kuti adzaiwa mbuyarera ndembuyarera. Mbuyarera ndembuyarera, Big Sam havasangani. Aiwa tinotenda. Mire muzvionere mbuyarera vachiuyapo. So thank you very much nekuva nesu nhasi paSay TV. Tichitenda kuti basa renyu richaramba chienda mberi. Muri veZimbabwe tinoda kutendai nekusapota. Kune vese vanoda kunge vari vanofollowa nekusapota Big Sam mbuyarera, aiwa munogona kunovabata paFacebook page ravo, link ndorataisa pazasi, zvakare paInstagram. Handiti? Tingave kwese chikotsvaga Big Sam. But pane umwe anogona kuda kutombotaura pafoni chaipo kuti aiwa ndoda kumbotaura naye. Namba dzenyu dzinoti kudii? 071 799 5721. Idzo dzataisa pascreen. Vanhu mabirthday party nekumamichato, umwe anototi pane kumuchato kwanga wari mbuyarera mai, umwe anogona kuti ndikuvada vakasununguka here kukai kumuchato. Aiwa zvisingaiti 100%. Zvino kune sadza chete. Sadza kwete rice. Towandira pakudya. Towandira pachikafu. Pachikafu asa ndofunga muri kuzvinzwira kuti as long zvine chikafu mukati vabatei. Aiwa, thank you so much. Chigarai mumboonawo mbuyarera vachiita tuntu wavo. Nengirikini nhamuroora iwe mamoyo uri kuiteiko kwakareko? Wakarara? Kurara kutoshaya zvokuita kako. Kuterara kutoshaya zvokuita. Chimbotora nengirikini, tora bhaibheri umbondiverengera toni. Kurumidza. Tora bhaibheri umbondiverengera bhuku yazvirevo tinzwe kuti inotaura kuti kudii kubva painotangira. Pane bhuku yazvirevo ipapo. Tinzwe kuti zvirevo aitaura kuti kudii kubva pachapter 1 ipapo undiverengere. Ndakangonzwa nawo ichitaurwa kuchechi Musui. Tora bhaibheri uverenge tinzwe kubva chapter 1 yazvirevo kusvikira painoperera. Wapedza wobata nhengerekeni chapter yaPauro kuvaKorinde tinzwe kuti Pauro aitaura kuti kudii patsamba yakanyorwa kuvaKorinde. Kurumidza toni. Nhengerekeni rera uya kuno mwanangu. Ndikuda toende panhengerekeni pa tuck shop paJaSap ukanditengera kokokura riri pfai. Utenga kokokura kurumidza kasira. Kurumidza kasira toni. Kasira. Namurora chiko chadona mukicheni. Uyo mukadzi wauroti uchandiurayira mapureti angu. Chiko newewe. Mukicheni momuye muyeka. Mune madivhizheni matatu kutaura chokwadi. Mukicheni momuye. Mune mapureti amaiwa Gaudensi. Arimo mukati momuye. Mune mapureti amaiwa Yusufu. Usabata zvinhu mumakabhodi. Please ndapota. Ndikude kutsanangura. December kana achinge asvika aroora vangu vese vari pano. Aroora vangu amai Maroni kana vari pano. Amai waGaudensia kana vachinge vari pano nana mai Yusufu nana mambano kana vachinge vari pano. Mukicheni unenge usingamutambire mu. Unenge uchitambira kusingi kusuka mapureti dhuze kutambira kusingi yepanze. Mukicheni. Ningirikini vane tenga chikafu chavo vanotenga basmati. Kana vakubika
apangodyiwe zinyekenyeke chikafu chemhanga-mhanga pano kana vachinge vauya, ende unenge uchipakura poti yaunenge wabika. Saka gara wagadzirisa wafambira nhau dzako. Varoora vangu vari official vese vane muchato ndovanenge vachitendera mukicheni. Haundizive kana nguva yacho yakwana. Iri kuuya diaspora miraoni. Vakwasha vanenge vakati kata nemusha wesu. Garai magadzirisa nhau dzenyu naNaroid mugadzirise muchato. Uya nebhaibheri tione undiverengere.